uya anorwarawo. Mfana wapfiriswe dhendi pakati pedhorobha ko comrade mira mbavha dzaapgrade tasa robo rekada chi red iwapinda sei cross bakuda sei zven some life in prison mfana kupinda red robot house there une 20 years ona ipabe kana 30 saka ofira mechi phone unza phone phone nemsorere kuno kwapindwa red robot sensi umchaende kupewa saka masimbo ndo kwakwatiswa kupinda red robot akupinda red robot kuno next time handitika iyoyo watoda laki ndatora phone handitika waifana kuda sei waifana kufira chi waifana kufira chi right dauti uenda sachauka handitika manya wakrosana apa sachauke manya don mbavha kubirwa chenjere boys chenjere